Ini ndinonzi Gate Nyawo. Ndorarama ndiri muno muward 4 pasabhuku chakazi pandogara. Tikutenda nekola kunyika wakaita vakadzidzisa zvakawanda. Ini ndikare ndinotungamirawo madzimai pakuimba ndiri PC. Saka zvatibatsira kuti tatisina maporo danga akafa nechirongwa ichocho vakatikurudzira tikapota tichitaura kumasabhuku vagona kutigadzirisawo zvibhorani zvedu nekunetsana kwatei tichiita nekuda kwekudyara kwatakaita chibage. Vamwe vanenge vachivhurira huku dzavo tikaenda kwasabhuku anotinzwisisa. Tinoda tokuti taamadzimai tikabatana tinowirirana tinodzidzisana apo neapo. Iko zvino umwe nemwana unorarama nemhuri yake tisingakumbirani zvisingakuomere nekuda kwokuti vekuru vakatidzidzisa tisatiomere tinogona kushandisa maoko edu. Saka iko zvinokumbira kwaakushoma kana kutengesa takugona kutengesa kuti tachienda tikasiya kudzanire nekuru ivavo. Saka tinovatenda nekuuya kwavakaita kuti budiwo kumadzimai yaapo. Vamwe vaiswera vakagara vachingochema nhamo yangu asi iko zvino aibu vavashoma vazhinji vese taakunzwisisa. Inoitwa Joyce Chingwe inogara muMurapi ward 4 muraini kwaKundukwi. Muraini kwangu kwakaita dambudziko remvura yakanaisa, marodzi akafukurwa, mvura ichipinda mudzimba. Saka nekuda kwekora yakanga yatidzidzisa kuti isusu semadzimai tikwanisa kutozvimirira munharaunda budiriro ichiitika mazuva ese. Takazobatana navamwe madzimai vataenda tanotaura sabhuku kuti rigadzirwe. Sabhuku yakazotaura nevakomana vemuraini vane marori vakatuta majecha tichiisa mumasaga emafertilizer nemasemende tichiisa mumarodhi akanga acherwa pamagedhi pevanhu pese pese yakanga yapinda mudzimba tichivhara tumadhimu tudiki tichiisa matombo nemarori wataituta futi matombo. Saka izvinodoti hedu yakufambika. Tingoda kutenda nekora vakatidzidzisa kuti tokwanisa kuzvibudirira uye nharaunda yedu inokwanisa kusimukira kubudikidza nevakadzi.